Ndogara kuChitungwiza. Ini ndine problem yemabayo nemusoro nemaziso. Saka pandakatanga kunzwa mabayo ndairutsa mabhodhoro nezvirata nemapikiri nezvireza nemareza. Saka pandairutsa zvinhu izvi ndaingobudisa tumafuru tushoma shoma nezvinhu zvacho zvinochibuda ipapo. Anenge pachibva chinhu chacho ndo panenge pachingorwadza chete. Pai panenge pachirwadza paunorutsa zvinhu izvi? Pasaidi pedumba. Pane nchirutsa pana chanduno. Manje pandakatanga kuvhara maziso pandakangoona mumwe mukadzi angane jira regreen neblue neblack. Saka mukadzi iye apa pake apa panga pane zizi. Apa pake apa panga pane katsi. Nemuchiuno make mama akasungirwa nyoka. Ndozvandakaona chete. Musikana unogara kuChitungwiza kuseminarizi ndimwana wangu anorutsa mabhodhoro nezvipikiri nemarata. Zvinofamba sei amai kana mukanyatotsanangura? Anongotanga kunzwa mabayo ototanga kurutsa. Zvekurutsa mabhodhoro zvane 1 week. Zvekunzwa mabayo urwere wakatanga pane paJanuary kusvika izvezvi. Takaenda kumasowe vangotanda kubatsirwa nekuti zviri pari zvakasimba. Zvandinazvo zvane 2 days zvarutswa mabhodhoro nemarata achizviburitsa pasina mate kana chii. Tikuona paine sauti ndindaizoisa nekutya kubata. Saka kwamaenda kunobatsirwa kumaprofita chete kuchipatara hamuna kumbopira maenda? Akatanga kudonha zvaitaura. Zvii zvaitaura amai kana muchiti zvaitaura? Pane mukadzi aisvika paari achingoti ndini gogo wake. Mungabatwe panamba dzipi? 0781 844 759. Ndakatumidzirwa vana kunzi Mwana. In fact mwana akambouya kuro kuna December party Christmas auya kuholiday. Ndobva adzokera kufana kuchikoro. Akadzokera kuna January kuchikoro kuti anotanga fundo. Pakabva tazonzwa Mumusha performance mwana ari kunetsa achiti ndinoda kuita sei ndoda kuzoenda kuna mai vangu. Ndobva ndakazonzwa kuti mwana wangu saka mwana wena ndakwanisa kuya kuzomona ndakatozonzwa nachitumidzirwa riri shoko kunzi mwana ari kudonha. Saka panguva yacho naye akatanga wangori musi 26 January ndopaita zvekudonha obva atanga kungotaura zvinhu zvakasiyana achiti ari kuona zvinhu. Saka isusu nemaonero atakazviita takati izvi handifungi kuti ndizvoti tingamanya kuchipatara dai tamboshanda kunoshandira. Zvatatomboita nani asi taingoti pano neapa ma-on and off tichingoenda chinobatsirwa. So 2 weeks ago idzo ndopandakatumirwa mwana zvikanzi yamune mwana arutsa reza. Ndakati reza irutsa sei? Ndopandakabva ndauya. Saka ndauya ndakatoona reza yacho yange richidimba yakatyoka nepakati yanyorwa load. Ndobva tazviona pa ndobva tanamata taswera panapa pana zvaitika. Ndichingodzokera kumba futi ndatumirwa mwana yamune mwana arutsa chidhina plate. Ndobva ndaidzoka futi ndobva ndaona akanenge akarutsa anobva afizuka kudai kushaya simba agoni kutaura kana ukada kumusumudza anenge achirema zvakanyanya. Ndobva ndakabva ndava ndaswera panapa. Ndopa akazorutsa chidhina plate ndiripo ndo first time yangu ndakaona achirutsa chidhina plate. Akanoti mama mapayo. Ndobva tanga kuzvonyongoka pasi achizvonyongoka pasi ndobva akabva tanga kurutsa. Ndobva pabuda chidhina plate ndotomata tushoma shoma. Ndopa ndakatanga kuona kubuda kwezvinhu zvemama. After that achibva azobuda looking glass rekuonesa riya. Rine red mashura yedu kudhara ya. Pamwe manje zvanga zvakungoti kana tikangoti 1 hour zvotanga futi. Asi akangopedza kurutsa akangopedza kufizuka kudaro akutotamba akutotenderera akutosuka akutoita sezvese. Tatanga kunoenda kunamato chinamato chagova mapastors maraino achitinamata zvitange zviri kuita mama.
saka akaita dzinenge 5 days chirutsa zvinhu mareza iwayo tsono reza zvipikiri madina plate mabhodhoro nepamwe pakazombotsa zidombo zihombe unobva kufamba naye zvekurutsa zvinhu izvo zvamira marimwe suro patanga kungovharwa kumeso achitanga kutadza kuona mama achaone but panguva anoti achaoneya anobata nzeve idzi anoti mama obata nzeve dai maziso ake anobva atochinja otarisa one side kudai obva atoregedza kuona zvachose tonamata nezvazvo futi zvazvamboita pano zvinoenda futi anodedzera mama achibata futi nzeve dzake idzi ndo pazvino zvamboita sezvaenda